ndakatanga kurima beans, ma potatoes, wheat, ne ma cucumber, ne ma butternuts. Ndakatanga kurima gore 2000. Ndichibatsiridzwa ne CAMFED. CAMFED yakatitorawo tirasikana wangu wasina mari dzechikoro. Vakatibatsirawo kuti tizonyorawo form 4. Zvandakadzidza pama climate smart agriculture. Ndezvekuti nyangwe ndisina mvura, ndinokwanisa kurima ndichishandisa bottle irrigation. Kana kuchera makomba kuti achengetedze moisture yedu. Ndakanyanya kubata zve climate smart yekuchengeta mvura, water harvest. Nekutora ma records kana ndichinge ndarima zvinhu zvangu. Ndozvandakanyanya kubata. Zvichindibatsirawo kuti kana ndaharvesta ndotoziva kuti ndakashanda zvakadii kusvika palevel iyi. I'm happy kuti ndakatokwanisa kurimawo ndikatowaka musha wangu. Ndikaisawo matiles. Ndakutoraramo kalife Cape Town ndiri pareserva. Saka zvinhu zviri kundifadza kuti climate smart yakatibatsira. CAMFED ikatibatsira zvakare kuti tinge tine programu iyi kuti tisimudzirike semadzimai. Pakurima ipapo pandiri kuita ndiri kuona zvinhu zvangu zviri kufamba nekuti pese pandakatanga kurima tairima ndima diki tichishaya zvikwanisiro asi izvezvi zviso kubudikidza nekukokurudzirwa kwandaa ndichiita taane zvikwanisiro takutorimawo tichitodaidzo vanhu vanotibatsira zvekuti tofanana newit so handisipondi ndiri kupondesawo newanhu chibage chacho ndiri ndichisakurisawo beans neye ndichitosakurisawo ndakuwana mari yekuti tinokwanisa kungoenzanawo newari kumabasa. Gohoro riri kukura nekuti tikare taingoti tikangoisa beans toramba tichingoisa beans izvezvi viso tikaisawo machibage chibage chacho chiri kunyatsopika tawana urinyatsa kuita zvakanaka tichiwanawo mangoro dzakati wandei kudarika kumashuro kubudikidza nedzidziso yecrop rotation uyezve tumweni tuzvipukana natunofa kana taita saizvozvozvo hosha dzitambidzaniba. Nda trainwa sa agriculture guide. Ndakauya ndikatrainawo ma agripreneurs andinawo. Saka pama agripreneurs andinawo pane 2 vandiri kutaura kuti vasimukira pari zvino. One wacho ari kuita zve horticulture. Etheo mushandi weku CAMFED akandidzidzisa kuti ukange uchirima zvirimwa zvako unovhara nemashizha kuitira kuchengetedza mutota pakurima kwedu kwachimanje manje. Saka ndakaona kuti pamunda wangu wandairima mudiki uyo zvakandibudira zvakanaka. Pari zvinezvi ndakarima munda wangu wakati kurirei nekuda kwekuona gohora ndakaona pekutanga nekuudzwa kwataitwa naEtheo murimi weagriculture. Ndakadzidziso maforgotten farmers angu 5 zvekuti ndiri kutoona kuti aiwa vamwe wacho 2 vari kuimprove. Vamwe wachonawo havo vachiri kuteerawo nekuda kwekudzidzisawo kwandandichiitawo nekuzivawo kwandaiita. Ndinoti kurima kwachimanje manje uku kwakanaka nekuda kwekuti kana mvura isina kunaya semanairo ainoita kunokwi ukanga kuuya naya sanhasi mangwana isinganayi ukanga waisa hako mauchimunda mako zvinenge zvinoita. Madzimai echidiki ndinoakurudzira kuti ngaapinde mune zvekurima nokuti tikada kutarisa madzimai ndiwo anonyanya kuita look after dzimba zvokuti varume vanenge vasipo saka murume paanobuda iwe ukange uri nyope unosara uchifa nenzara nevana saka vanofanirawo kuzvimiririra pakuita mabasa emaoko ekurima.